Mulikana dzukuru? Ana magadi na sekuru. Tiri magadiyo. Machokera kuboni. Mabagopwa zikura. Bindura ugatawa. Bwino. Magwera katiuka nengo. Mawala wasekuru kanengo. Bwino. Atazwana. Mumpuri kwani nipo. Muri kwani. Ayo kwa kosi kwa tembo. Kwa tembo kumwe kupona. Musha munobva kupi? Mozambique kutete. Katete. Kulikana kutete mbo. Wadi kutete. Kuli musha uwo. Bwino. Uli mulabasha chikanzi nacho? Nkomana anaitwa Anestelaki. Kuna kwashi. Ndiyakubonera na matenda. Kutambudzika nenyaya urwere. Zvikuita kuti tari pautendapo. Zvinoita zvokuita sei paurwere wacho? Ubva panchita. Pazvikatanga angotanga nengoswera akarara mumba asingabude panze. Zvakazopedzisira zvakupota zvichimurova zvichitaura. Zvinhu zvacho zvaimurova mwana. Bwino. Plus vacho unofikika? Anosvikika here papurazi apo? Panosvikika. Nasambo kumwepo? Chaimeni. Bwino. Fika koko mumuzi natiuka nengo tofana kubwera ati chose zvinhu zvepapurazipo. Toudza chaimeni. Bwino. Ndochinhu zvikumenya mwana. Mpepo ya mama iripo pomwe. Pano mhepo yekwana mai iripo zvayo bati zvinhu zvakakura zviri papurazi pane vanhu ane zvinhu. Unomvesesa? Tende. Zviripota zvichimenya. Zviripota zvichimurova mwana. Muimano muna mpepo inobwera, mvuri inobwera pomwe. Imo pamusha penyu pamunorarama muri usiku pane chimumvuri chinouya chichitenderera futi. Tende. Reva TV. Tutochiona sekuru chitenderera tindomutsana so ona ichi. Ngoye tobva tatodzikira. Galiriwa so miri yedu inokuzorora so tiri hope takalala. Tikapepuka tichiona chete chitenderera mumba. Zvikarowa pane mwana zvikushedzera kuti ndina amai uyu amai murume wangu. Ndoda kupedza vazukuru vese ndakadya kare vamwe saka vazukuru ndivandikuda. Pane zvino ndikuda mukomana ndoda kutanga kudya tozorowa mhuri yese. Apa amaiwo vakafa kare ndisati ndaloora kana. Bwino. Saka zvinhu pazviribwera zvikamenya. Zvinhu pazvikuya zvikamurova mukomana. Utanga kulea. Avo batanga kutaura. Familia zamai dzirikuboni? Familia zamama wako dzirikuboni? Family dzekwaamai dziri kupi? Dzokamoi kwa amai. Mozambique. Ali ku Mozambique. Vamwe ali kunoku. Vamwe alipo kunoku. Matepatepa kune wani. Matepatepa kuduze kwatu. Bwino. Saka chimumvuri pachinobwera pachani chinochitika? Chimumvuri chikapinda mumba mako chiona zveshe. Unochiona mune kune rima here kana kuti? Mune light mumba. Mune light. Mafara akabvunza akabvunza. Ndati akatanga kurwara ndini mukomana. Kubva muna February gore rapera. February noti aingopota achirara chete. Chiti muka tiendewo kana kumabasa noti uye anoshanda zishandira. Asi akatanga kungorara so. Kona iyo indava muka tiende kubasa. Hatikwanisi kuenda kubasa. Miri yangu kupera simba ndikunzwa kuti ine musoro nedzungu. Soro dzungu. Saka anongoramba akangoramba. Ndikunzwa kuti pfungwa dzangu dzikuda kutorwa zvishoma nezvishoma kudai so. Ndipamaita sei papa makaona kuti mwana. No, pataiona idaro ndopataipo tachiendawo kumaprofita tinongoendawo kumachechi. Achidaro kuti zvinhu zvinenge zviri kubva mukomboni vamwe taiwa zviri kudzinza remurume asi kunyatsonzwisisa kuti zviri papi chaipo. Okay. Mati zvikamurova zvinotaura. Asi zvaitaura pandiri ini ndaita sendindaihuka. Iye paari uyu anongochema nazvo chete. Achiimba zvezve asi kuti zvitaura asi ini ndaibva ndahuka ndini. Zvotaurira pandiri. Ndinganditandize mwana. Pandinomukweshera mafuta zvezve zvabva zvobata ini. Bata uyu. Amai. Zvizakuti zvakuti ndoda kuti ndije mwana mukomana ndiye wati kuda manje so. Ndiye watakuda kuti tiji. Takauya kare. Takauya kare. Takatopinda kare takadya kare. Takadya kare. Saka tuda uyu manje. Mwana wangani? So ni 5 kutosimba kugara ndichita se. Chingofamba chete kana kuzorora apana chandobata kana mali chete ikabatika. Ndiyeta fanike yazikana kuti mali ike ngaiende kuwere. Okay. Ndichibata mali mwana ibato tanga kuwala. Kumanya mali yopera. Undachita chani? Mungochita basa rei? Chera wokutedzera wamwe. Sanza nikuda kwashi? Eh. Kuda kwashi?
ino uri right iri ku uri bo chiri kunetsa kungonza miri zvaingoita mazuva ano unyana unyatsonzwa pfungwa dzangu dziri panzvimbo sinyatsonzwisisa kuti chike izvi zvinochita. Okay, saka pazvinokurova zvinhu zvezvi unotomboona kuti here zvii zvinenge zvichikurova? Pazvinondirova pana chandinoona asi ndinongonza miri wangu uchichinja so uredza kuti apa handichazirini kezveizvo. Okay, unzawo miri uchingochinja so kana kupinda chando. Saka pamunomukwidza pai anenge ari masikati zvinoitika manheru zvinoitika nguva Inowanza kuitika masikati pamwe pakuma1 pamwe pacho zuva rinodoka zvekuma5 ikoko ndoko zvinowanza kuitika. Saka sekuru kanenge makawanzwa nani? Kune sekuru anobatsira kufidhingi. Kuna sekuru anobatsira takangoona mumavhidhiyo yachingobudawo nenhamba dzacho ipapo ndopatakadzitora nefoni dzedu idzi nefoni dzedu dzematachi idzi ndopatakaongawo ndopatavafonera ndopatanga kutaura nhau yedu wakati uyai. Okay, saka imi baba zviri kumbonzi manzwa zvakataurwa kumaprofita kuti zvimwe zvacho ndezvekwamai venyu mune chamunozivawo here iko? ipapa hapana nekuti vabereki kwamai avo ngatigare navo panzvimbo vanogara kwavanogara. vamwe vari kuchizeza vamwe vari kumatepatepa. Okay, alright. Sekuru dambudziko riva zukuru renyu rakamira sei apa sekuru? Gwino utenda kumuyiko mama mphepo iliko pati utenda kuchokera mukomboni mwakugara. Mukomboni ndio mune nawo hombe. Mhepo yekwamai iripo zvayo but mukomboni ndio mune uroyi urimo. Uroyi ndinobvunza sekuru kuti saka pamukomboni umu vanenge vachiitawo dakarei pakurarama kwedu? Ufiti. Ndo uroyi wacho iwo. Uroyi basa kuti wewe unadaka na muntu. Uroya una basa kuti wewe une chi but munhu anongochiwa chete mukurarama kwako. Mvesesa? Nditenda. Fiti kana changa kurodza kubiri kuti isoe. Kana kuroya chiroya ndoroya mari yacho kuti ushayiwe kuti uzotadza kugadzisa dambudziko racho. Mvesesa? Ufiti ugodo. Saka munhu anongorwadzira mwoyo wake kurwadzira munhu chete kuti munhu ndokwana kumudai. Mvesesa? Ibaba sekuru ati muluona so Bwino. kusvika kuuya kuno Bwino. kuita zvekushupikira so kushaya mari yekuti ndifambe akavhara kare mari yacho iyoyo hapana. Ndo zvinochitika tandikura wamboka. Muroyi kana ntanga kurodza kubiri. Muroya mari yekuti usaibata. Mvesesa? Kuti zvingakubvi utambule mbonacho. Mutambo utadza kuzvigadzirisa. Ndonkani nchitika. Saka tauya sekuru tikumbira kubatsirwa. Auya sekuru azukuru wenyu Tinoya tichitsvaga kuti amene pamuso ndi 20 years kushupika. Bwino. Svika mumba so muri ground hamuna kana chokuti ndatengawo ndaisa mumba nemari yangu ini pawana vashanu avaka namwegeka kutosimba noti wese wadaka puruliwa so kutosimba nekungofamba maprofita imwe chikamina matuta akarara uyamuka ubata uyo rara uyamuka bata uyo chedza toda kutorowa hwani pa ndosa zvinenge chingoda kuchi chimvuri chamati munoona ichi chinoya chakaita sei? chine chinongoita chiraundi so chogona kukura zvekuti chinogona kudai chinoita chibutterfly zoka kadiki chingotendera mumba madziro emo chinoita kunge chibutterfly here chozokura chodzoka kuita kabhora so mumadziro emo asi chinenge chichiwawalira kuuya handitendekalana chichiwawalira kuuya kwatiri so zviya kwatiri totomutsana kuti amuka ona ichiona. Saka munoita sei mai achatanga kuchauya kudai? Ungotora noti maprofita anotiti toraisa kuti mukaona kuti ndozvakuitika muchikusha omba imomo panze teulo kutry kupupa pamwe kunenge kuri kuma1 zousiku kana kulala palalike. Vanogurama kuti ufiti wamukombona. Ndipanota ndoroyo uri mukombona uroyo mukombona. Ufiti chadini muntu. Yeah. Funa ndibwere ndizokupatani fitiyo. Ndoda kuti ndiweko ndakubatira muroyo minyatso muona muroyo. Mvesesa? nditenda Ufiti. Uroyo. Vanogurera. Ndokutaura. Muntu akafa ambalodza muntu achira kufuna kudya nyama yemuntu. Nama. Munhu akafa kudhara akangamuka achitoda kudya nyama. Anja tani adafiseri. Anodya sei anafa kuti adhara. Zvingachitika chocho.
Akastondi shuba iba. Yo zingachita toto kuti muntu akafirisera ndibwera ndauja nyama mutu. Kumano zvingaita. Saitondi shuba sekuru kuti Ndompena ndikuleva kuti mkomboni momu na vantu vakuja vantu momu. Mkomboni momu ndo mune waroi wacho. Papurazi mamugere momu. Mama kagara mama. Funa ndibwere. Yeah. Mundipase zuwa mukufuna mipo. Mundipe zuwa mukudai mimi. Achita mazuwa oba noti yeyu anongugara chiro ipapa zvekutoti pamasvondo mairi zvogona muri wakatatu kana mheno kagani pazuwa pega pega zvinotova chirowa chete nekuti zvikunonokewa zvikuda nyama. Bueno, apa kuja palibe tashokoza manje. Basi kutopesha basa manje. Takuja palibe. Zokuja hapana na kugadzira. Nasipiri. Ndifuna bwera Friday. Oho. Ndikazvichose Ndio sisi. Ngapesesa. Ngati yangu ndese. Mungachibasire sekuru. Nashughulika sekuru. Tatambula. Kulira ine kulira nandi nita sei. Saka tunongofana kuzisa wenzvimbo. Muzeni chameni. Ndinoayenza kubwera kuvosidati. Umuze kuti ndiyo sekuru vari kuuya kubva kwaRarare. Ngapesesa. Andreda mzurenya anorizivawo zvake kuti anoriziva akomboniesa apana singazivi. Tingangoti anenge azhinjika anoona isusu chete kumanyafamba chete havadi kugadzikika ipapa so amenoti wakaita sei kugwa kwa mwana weso amba ungana so uyakuona mwana uyu achita chiani vatouya vanhu panondoona ipapa chema nazvo kweshera kwese kwatei tichiita vanhu vanenge vakaungana zvichitotaura vanhu vese vakaungana vachidi vachiona mwana tichishupika Sly funa tibwere kachose. Sekuru anofana kuuya ikoko. Ndibwere naye Sly. Vachauya vese nekamera. Wamvesesa? Kuti vantu adzive kuti vantu ambadzambo nchito. Tienda sekuru. Wamvesesa? Manje road yakafambika bwino. Apa mvura yanga ichiri yakazara pabridge. Asi kuri kuenda nekutawuni kubindura kwakudai kwaMastone. Uko. Chiziyo. Amastone nekutawuni kudai. Bwino. Yobva inoti nepatsambe. Yobva inoti muRiverview. Yakupinda mugatapo. Bwino. Andibwera basi. Alipa komana kuti akambosenzera kuno asekuru ali apa. Asekuru ali. Ata akamboshandira ikoko. Riverview. Anokuziva ngosvika muRiverview ngoti mugatapo ndotosvika. Mapuraizi achavangodai wakabatana. Bwino. I don't take problem. Sekuru shua titandizeni. Tibatsira sekuru tatambula. Tavangoona mavidhiyo yaye tikati pamwe tikaenda kwa sekuru zvimwe zvingati yamu. Uya tichibvunza so kubvunza. Uya nezulo takasvika kuma 5. Mvura Padoka. Padoka kwakutofona takata uya kutorwa nemukomana ta nesekuru adiki. Makara bwino baba? Mushe. Basi bwino. Tienda sekuru. Saka mfita manje kuyamba pamene apa kapa tifuna block lokuti asatifikire futhi. I don't take problem ngwera basi. Ayiko? Bwino. Tsuvukani. Tienda sekuru. Imani kuna kupasana mangwana. Mira mchazo pia mchongo.
Dzukani. Vaya ngabwere. Nukukana, aponi, yangoko. Abwera wese.